Pane mukomana nezverasta so anga akabata gitari ra rakamira kunoridzwa namutukudziri anga achimba nziyo dzerudo unoziva tanakirwa zvisingaiti ndaatidziwa mama artist acho anonzi brave the soloist ati achipidza so pachiuya umwe anga achimba satunga imwe akachena nevakomana vanotamba so achiridza kuti gitari ndika anonzi goda moyo zorova vaidzodzo vanenge varipo vanenge varipo musoro kuti zvandiri kurota izvi ndozvotoita nemunemu nekuita nemunemu Because zvatazi kuti pava neimwe event but event iyi iri kucontinua so saka zvaitika manje ipapo ka panga pava nemumwe mukomana ari kuratidza ndiwo kuHarare so anga achifarirwa nevakadzi zvisingaiti anga achimba futi zverudo uya uya futi anga imboripo anga aripo vakatsigirana uya zvegoda mwoyo wacho anga aripozve mukomana wati akanaka I'm going to go to the house.
chakuziva. But yanga chito sechine zvimami mami. I love you mama. Ndiyo anenge aripo. Nevari kuno. Happened for my semi finals in modeling. Though I just go back to the birthday day film. Musuwa 1 October kuri kwa ne finals. Saka ndipo ano ya Trevor ngo yeye ndi anga chiva imbira vachi model avasikana and then vai vaya vanga vari kuso 24 vana Goda na Brave vanenge vari po zvemusuwa 1. Ha baby zva ndine nokira kusvika kuzvipo yakada. Kutoudza vamwe ive kumabasa kwenyu unochikupula wane kune fish kune maboti cruising kune modeling kune zvose the place is refreshing pande disturb wapedzangu sorry baby wapedzangu dzanga zvinaki sorry chakataya pala wani zvakare ufunge mudiwa oh tiri pala wani tiri vavi Jai Ra Ura, Tichi Tuina, Jam Nyuru Dina